Kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita tiri kuno kwa Mutoko tiri kukupaika zviri kuitika parufu rwa Tatenda Pinjisi. Pari zvino katoda kumbokupai Howard Pinjisi ndedzemudanga ka achitaurawo mashandiro akaita munyaya dzezvemimhanzi naTatenda. Tichakupai zvakare sekuru Mukotsanjera vari pano zvakare pano parufu rwa Tatenda Pinjisi. Ndinonzwa kuti aifana kunge achienda kunoridza ku nyanga ndio vakanga vamushedza asi nerufu urwu hazvina kuzokwanisa kunge zvichiitika. Naizvozvo pari zvino regai timbokupai Howard Pinjisi tinzwe kuti anoti kudini pamusoro perufu rwa Tatenda. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Asi semurume ndichashinga mandijuma kuti nditaure rwendo rwatakafamba naTatenda, asi ndaona zvakakodzera kuti vamwe havazive. Vaingoita zvekunzwa kuti vakomana ava ndewekwakawa, vamwe vachitoita nharo kuti aiwa hasi wekwakawa ndewekumozambique, vamwe vachitori aiwa ndewekumalawi, vanhu vachiramba kuti takabva pano pakawa. Saka ndichatora nguva ndakumbira kuti Mwari wandisimbise, ndanamata kuti dai Mwari wanditungamirira ndakwanisa kutaura nhoroondo yandakafamba naTatenda, kuti vazhinji nhasi ndozuva rekuparadzana ende ndozuva randinokwanisa kutura shungu dzangu dzese. Vekuno vanotiziva nhoroondo munayo, asi kune vamwe vasingatizive. Vamwe vakatanga ndakanzwa munhu aiparidza nezuro kupala wachiti Tatenda ndakandisingamuzive, asi ndakazotanga kuziva music yake ndichitonzwa kuti afa ndichiverenga panewspaper papa social media. Ndingati kutanga magitare vazhinji kuno uku munhu airidza gitare, ndati nhoroondo iyo hatifani kuti tiisiye. Handizive kuti Mwari sei vakatipa chipo chekuti tiridze magitare, ende ndine mubvunzo yakawanda yanachida kuti Mwari dai vachizokwanisa kundipindura kuti vakandipa chipo here chekuti ndidzidzise mwana azoraramise mhuri nemagitare, ndizvo here? Asi zvizomusvitsa here panjodzi yekuti afe nekuenda achienda kubasa remagitare? Pari kundinetsa ipapo ndibhalansisa kuti dai takanga tisina kuita zvemagitare, ndizvo here kuti dai Tatenda dai asina kushaya muzuva ranhasi? Pari handisi kunyatsopanzwisisa nekuti chakakonzera rufu rwaTatenda kuenda kubasa. Magitare acho achiuya kubudikidza neni. Inini ndaridza kuno kuBhanju ndaitedzera sekuru Givi Chigeza ndiye airidza Bhanju, ndikati ndozviridza.
ndaridza kwayana nabhururu wangu kumhiri kwamanduza uku Itai Chitewe naArnold ndiyo vanhu kunyanya Arnold taibatisana magitare kusvika ndakunatsoridza yachiridzawo ndiri kuharara konchiridza kungwenya brothers bvandanzwa kuti Tatenda arudza magitare kuno Tatenda arudza magitare ndichiuya kuno ndakaona Tatenda achiridza gitare zvanza unoziva kuti hau unoziva naTatenda soka handikwanisi kutaura kanzi hau unoziva ndakuridza here ndikati tione tavharira naumba mbuya Tatenda akuridza alright shuya ndikubatise chaizvo ndiva ndamubatisa Tatenda first show yangu naTatenda takatauya kuno tiri kuholiday nefriend yangu andaridza nayo kungwenya brothers ainzi Justice Nebvuma akazoshaya mutsaona naTedias wasekwa wakanga wachiripo tichi pataenda kunoridza kwamadzeka Tatenda yakanga iri first time yake kubata gitare pastage ndikati nhasi maiwe mhofu waye wanondinyadzisa muno dzeka ziyamirira takati naArnold palead Tatenda parhythm Arnold achisumudza lead ndakashamisika mapindiro akaita gitare Tatenda angari kuchikoro ndichida kuchekwa kuti mowari kubata here ndakabvisa munzeve dzangu rhythm gita yake Tatenda akapora zvekupora zviya ana isingarowe takaridza magitare komana mamadzeka vakanga vatipa magitare kuti mukangoridza just a song modzika asi vakomana yapo vakaona kuti taridza vakabva vaenda kunorara vanza vakomana aridza kusvika kuedzi Tatenda first album yangu inonzi Umbiridzo takairekodha Tatenda ari kuchikora ari form 3 achiridza rhythm tarekodha wana maitambo aye ndakaita akanga auya kuholiday tichiri kugara mabvuku tafara ndikati aiwa mofu tarekodha akati atsikisa chidzoka yekumushashawa vanzi hau ati kuti kuchikora handichadzokera ini basa rangu ndatoriwana ndiTatenda ndikati mofu zvamutaura izvi hazviti pandaita ukari ndikati aiva mari idzokera kuchikoro akazosara akuzopedza chikoro pfungwa dzake dzakadza tokumagitare kare takatambudzika naTatenda hembe yaipfeka Tatenda achikumhura ndiyo yandaipfeka yandasiya inini Tatenda ndiyo yaipfeka first album iyoyo takaitsikisa takabva kutafara mabvuku netsoka tichifamba kuti tinotsikisa album yekutanga kusvika kumasasa tichibva kumabvuku taitorara nenzara naTatenda takafamba andipesi masendeke uya takaridza tese kwaAmuli taenda kuSouth Africa takadhambwa ikoko nemuimbi andichatadza kutaura zita rake pano takashupika naTatenda tiri musango 5-6 days tisina chekudya mumwe musi bva ndangomuka ndichifamba neroad zvanzi nemumwe munhu zvanzi iwe wakafanana nomwe mukomana airidza bhesi raTedias Matsito mukomana ndomuda yeye ndikati ndini ndakaona kuti ndikanonoka kutaura isusu tani 5 days tisingazive sadza tichafa nenzara ndikati ndini zvanzi iwe mukadzi wanga anokufarira zvisingaiti akanditora mukomana yeye ndikamudza kuti mukomana sandaenda kuri mufana wangu ndamusiya achidedera ndakandasiya Tatenda achidedera nenzara tata ne 5 days pasina kudya tasiyiwa kuSouth Africa murume akanditi chii chamuri kuda kuti munokwanise kurarama ndakamuudza zvataida kuti tinobika akandipa chese ndichisvika makarara Tatenda gore randikutaura 2009 ndobva zvakaitika Tatenda akanga akudedera nenzara achingondiona akakuruka zvanzi vatenzi mwana nechikafu ndikati manduwe midzimu yedu yationa tiri musango takakwanisa kuchobva mudhara wedu manje kuno kuZimbabwe ndiye akazonzwa kuti wana wakadhambia kuSouth Africa atifonera zvanzi iwe ndikunzwa kuti makadhambia kuSouth ndikati zveshuwa mudhara ndiye akazonditumira mari kuti tibve kuSouth Africa naTatenda
takata kutsvaga basa South Africa natatenda na Pesi Masendeke muchamuona achauya pano murasta. Takanzi munoforoma zvidhina. Tokupai 20 rand pa 10 bags dzecement. Tokupai 20 rand kuti bhadhara zvatinenge taita magitare takatasiya. Ndiko taona kuti azviite. Ndo patakazobata mudhara akatita aiwa ndakutumira mari kuti muuye. Ndokuya kwatakaita kuno kuZimbabwe natatenda. Takaridza 4 albums tiri pamwe chete. Rechi 5 zvanatatenda. Mandoe. Industry yatoomera iyo. Ngatimbotry gospel. Ngati no it's okay. Ndipo panditi Mandoe mazuva yanga anifanika go white. Zvanzi sound yandakagadzira iyi. Chitoridza bass ipapa ndikati pandaridza bass riya. Zvanzi zvato right. Ngati aiwa mira tinaso perfecta zviright. Zvanzi aiwa azvite. Ipapa pamatoridza Mandoe munozomwa auda kunyangadza zvinhu imimi. Ndikati mira tidzokorodzi. Ndiye saina uya wamakatamba uya. Aenda tatenda achibva mixa zvinhu zvake ega. Haana producer akamuitira. Akaita ega. Achibva anitumira back. Zvanzi Mandoe. Teeterai zvinhu izvi kuti zviri kubuda sei. Ndikati this is nice. Chiwedzera master zvinhu zvinatso kubuda zvakanaka. For sure. Akandidzorera saina mufoni. Song iya musazofamba kanyeperwa kunzi yakarekodwa mustudio. Tatenda zvinhu zvaaita kana neni zvakandishamisa. Ndimwari wakanga vari paari. Hakuna producer akaproducer saina. Tatenda akaita ega saina pa laptop. Achibva anditi chiridza bass iri tiri mumota pandaridza. Amasa achibva anditi Mandoe ndipe mazita ema DJs. Ndichibva ndamupa mazita evaimbi. Ewa Shamarari. Washamarari wa instead yokuti varidze. Kuindustry kwedu kwakaoma ka. Auridzi kweridzwe. Akabva adzoka back Washamarari kwandiri makoza akunaya. Zvanzi naye Howard. Are you related to Tatenda? Ndikati yes is my young brother. Zvanzi tikuona album rake kuno. Saka rigatomuridze because tagara tine ukama hwakanaka newe. Ndokutanga kurera kwakaita saina. Mwari wakazviropafadza. Kubudikidza nokushupika kwatataita tichibva pano. Vazhinji vekuno ndinodaira kuti maitoziva kuti aiwa vana ndevedu. Zvadaro second album rakatera Tatenda akati aiwa mundaramira ndakuzvimiririra. Ndiri kuda kuti Tatenda akandisimbisa ndanga ndichida kusiya maiki. Nditadze kutaura kana wedhi rimwe chete asi Tatenda akanditi mudara mukatochema imimi pandinenge ndafa manje makutondikanganisira nzira yangu ndo zvaigara chingondiudza mukunzwa ere mhando zvandikutaura pandinofa vanhu ngavafare. I think song iyo iripo Mr MC anti iripo song yaimba achidaro. Saka naTatenda vamwe waitaurawo vanenge vachitaura zvavo zvekuti aiwa vanhu avavirane vanhu vanozoita chakadaro vanozodai. Zvazvinoita kana mune ukama hapana pamunozotadza kukwesherana asi munoramba muchidzokedzana nekuda kweropa renyu rinenge riri rimwe chete. Tatenda kufamba kwebhendi rake kwaanga achiita naega ini ndichifamba ndega. Hakusi kureva kuti hationane. Tatenda anga nebhendi rino vanhu 10. Vanhu 10 iwo mumwe nemumwe ane mukadzi nevana vake vanorarama kubudikidza naTatenda. Ininiwo ndine mabhendi members 10 wane vakadzi nevana vanorarama kubudikidza naHoward Pinches. Unlike kuti dai inini ndiri pamwe chete naTatenda tiine vanhu 10 vanorarama kubudikidza nesu. Vamwe 10 avo vanenge vasina mabasa. Ndofunga mandinzwisisa. Saka ndanchida kutora uno mukana kuti ndidaidze vakomana Black Giant. Wanowanga achifamba namukoma Tatenda. Uye ndiye mukomana akaita tsaona wari wese pamwe chete nababa atawana. Tatenda ainzi baba atawana. Black Giant muri padhuze here muye nevamwe vakomana vamamuchiridzanawo. Ndingati Black Giant ndiye mumwe angari mutsaona imomo akakuwara. Regai ndikutsanangurirei zvekare zvishomanini. Mumota yakanga ina Chief Tatenda Pinches.
tatenda aizviti chief. Ndikati tatenda iwo azviti chief chirunguka. Ini ndakuzviti watenzi chishona. Asi zvichireva chinhu chimwe chete. Kuti chief ndiko kuti mambo. Ndiko kuti watenzi zvekare. Giant ari padhuze here? Giant. Wazhinji vamwe vari kumuona vari kuvhiringika vari kuti ndiye Gede ka aiwa hasi Gede. Uyai bambo. Ndiye mukomana angachiridzana baba atawana achitamba. Wazhinji vanotera social media. Munomuona achiita maskitsi ake achimbotamba ega achiita sei anga akufamba nababa atawana. Ndiye mukomana akaita tsaona wari pamwe chete nababa atawana. Ndofunga wazhinji munganatsa kutarisa kana kuti muri kure ane wanga ripa face apa. Aiwe mumota iyoyi azoita kuti tiparadzane na chief. Auya ega hapana mumwe airidza nababa atawana. Okay. Saka ndoda kungotaura kanhoroondo kadiki. Sorry. Kune vamwe vanonyanya kuda mafaro steering muchandiregerera. Nguva ino ndinoitira kuti nhoroondo kugamba remumhanzi wana mukoma neshamba ndiro basa ravari kutoita izvezvi kuitira kuti chief tatenda vasiya vana vamwe vasati vakutoziva. Wachazoratidzwa makuva ameno makore anouya kuti ndo zvakaita paBoeing. Same nana Leonard Dembo. Vamwe vakanga vasina kuvaona vanovaonera pamupikicha kana pamavideos. Saka muchandiregerera magitare muchatamba. Tozobva pano pamwe kana mangwana zvedu kana tachifunga kotomhanyiswa nani pamba ndepedu. Right. Mumota vaive vari 6 maband members. Mukomana Naison Tembo airidza bass guitar. Aigerwa box cut na Prosper airidza madrums. Pakaitika head on baba atawana waibva kuHarare side. Uku kuchibva hino mota yekambucha yewo yakanga ine mumashure mayo maiwe netruck. Saka pakaona kuti truck iri rinenge riruda kundi delay. Akangobuda kuti nake achienda kuleni rakari nevakomana. Vakomana vakanga watosvika vachibva vaita head on. Ndo pakafira Naison Tembo webhesi, mukomana wemadrums, Sunboy anoridza rhythm akazongona panze atoraswa. Uyu ndo kubuda kwaakaita. Mama vakanga vakwira lift ipapo vakafira vakashayikira muambulance ichangobva kuvatora papoint iyoyo. Saka ndingati ndo maendero akaita tatenda. Saka avakomana hanzi nezuro naGiant zvanza mukoma awati inini nyangwe mukaita sei handichatosiyane nemi. Handinawo futi inini mukwandiri zvandingazviite. Ndiwo mhuri yandasirwa natatenda. Mashows atichatoridza mamwe avanga vakabhukwa. Ndakutonomaridza inini wakomana weSamari muhomwe. Vana vasiyana tatenda weSamari muhomwe. Hanzi naumwe promota nezuro achinifodera zvanza amandoe. Muningina wenye ndakamupa mari ye-independence show. Handizive kuti munoiziva here. Ndikati handizive. Zvanzi zvino ndotoda kuti muye muridze. Ndikati zvanzi manje muchiri kuchema. Ndikati ayo mazuva acho amakawirirana iwayo vakomana vake varipo tinosanganisa nevangu ndichava ndichiridza kadiki diki katinetawana ikako vakomana vake samuhomwe nokuti kuenda kubasa kwavaiita vaida kuraramisa mhuri dzavo. Saka ndichanoridza 1 or 2 shows dzatatenda. Mari iyoyo maitawana vanofanira kuti tiwape something. Wopa vanatawana wowedzera mari yedringi kana yemabhokisi yavanoendesa kuchikoro. Hamusi kuombera maoko. Saka ndiruda kutendai zvikuru. Ndichamupa nguva achitaura zvishoma shoma. Asi ndanichida kuti tatenda wanga wandishaisa manzwi ekuti nditaure kana pandaivhizita ndichienda kumuona kuchipatara.
ndakamira semurume kushinga kuti hapana zvekuita. Rega nditakure, Tatenda anga ari mwana wangu, ini ndandiri mwana wake. Tatenda anga ari baba wangu, ini ndandiri baba wake. Takamira zveshuwa nana baba Kawa, sekuru Pfochi, Sabhuku Tindo Kawa, kuti tisvike zveshuwa zvinhu zvakaoma. Patinonzi mukaina 7 tiite postmortem, chirongwa ichocho chaizoitwa kana kuti kumapast 1. Takangogara, asi Mwari wakatiyambutsa kuti tisvike pano pamusha. Makozi ndine ruregero kune vamwe vaindifonera zveshuwa mama ati ndasisakwanise kudaira nekuti ndine pressure. Kuredhiyo waruda kunzwa kuti how do I do sei? Kubeba waruda kunzwa kuti zvakamira sei? Vatsigiri waruda kunzwa kuti zvakamira sei? Maminista aindifonera zvakamira sei shamwari? Saka rega ndisire nguva kumukomana achipedza kutaura topa ivo vakomana vanaitai naanorodha. Tatenda ndiko kwaakaenda futi neni achinoridza magitara achipasirwa naanodi naitai. Saka ndaita kuti regai wauye wamboridzewo Chitewe Brothers. Saka ndo nguva ndoisira kwamuri bambo. Chekutanga ndokwasawo vakuna baba, ana baba nana mai ni hanzvadzi dzangu navanina vangu. Ngotaiwa indetwa Clayton Anderson rekufara nevamwe ndetwa Black Giant. Ngotaiwa ini panga pasina teba mashandi adada nangoma Tatenda Pinches. But zvinhu zvacho ndo zvinozongorwadza, ndo zvamunenge makawirirana. Hazvizosvika ninge patone zvimwe. Saka ndingoti mukoma wangu zorora mugare, handina zvakawanda zvokutaura. Yeah. Inini zita ndonzi Tafadzwa James. Ndiri security ya Pinches. Ndofunga panga paina Pinches ndo pandanga ndiri. Pinches kwaigara kwacho kuruwa tingori vavakidzani. Ndofunga na Pinches takatanga kuziwana ndichigara ku Emerald Hill. Iye achiri kugara ku DZ achiuya kuzotengesa airtime ku Greencroft. Ini ndichita zvekuimba nziyo dzeurban grooves dzandakabatsirwawo mabacking vocals naTatenda Pinches achiri kwa mukoma Gift Amuli. Ndofunga madhezi acho taitombofamba namukoma Amuli wachitoti nhai Tatenda kamufana kawakaona kanongotamba zvechechi kubhawa akasiuziva kuti kubhawa here kunoko. Madhezi ayo ndanga nichangotango kupindawo mune zvemusic. But ndine chironda chandisingakwanise kutaura kuti chakadzika zvakadii nenhau yekuti tiri kuruwa. Ndofunga tana tichiplana zvekudzosa studio yekuti vechidiki wakwanise kuita sei kurekodhera sezvakamboita mukoma Tatenda mutauni. Madhezi vanga vavhura studio futi zvakare. Saka ndine chironda chekuti kunyangwe nevavakidzani vandauya nayo vamwe vacho ndo vanosanganisira muridzi werori yatakatoita stage anoita zvekusupplyawo kune vanoita zveconstruction zvekuvaka ndevamwe vemafanzi ekwaPinches. Saka ndinongoti mukoma wangu dai mazorora murugare. Ndinoziva ndine music yandanga nchiri kukolaba nawo dzinokwana kuita 3, but tanga tisati tagadzisa hedu marecordings. One yacho yekuti muupenyu zvakawanda zvatinosangana nazvo, amwe acho matsudzo anorema. Ayo muupenyu zvakawanda zvatinosangana nazvo, imwe yacho miedzo yakaoma.
iyo varume kana tichinge tatadzirana toranai garai pasi titaurirane tiwirirane tisimbisane tibatane. Saka ndoti mukoma tatenda zororai murugare. Amen. Tinotenda maoko ndoti muracho iri tisingapedze nguva tikuda kudaidza Arnold naitai muri padhuze here chikomana Shadi kana muri padhuze garira mudhuze then 11 sharp vabvuvi 11 sharp vabvuvi sama artisti vamwe vese vasvika ndisina kukuonei uyai mudhuze kuti musazosare musazobatikane nai kana ndikakudaidzaiwo uyai tidai kuti zviendeke zvigoneke itai na Oh,